Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga up, chitubu chinonua nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwa chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Yes, pavhurwa hombe ndiri kufamba nayo zvamanje pavhurwa hombe hanzi panoda $1,000 kuti munhu adye bota. Mukomana mbabvuma akati andorova, akarova usiku hwese mbabvisa deposit ye3 wire batiza. Sezvineizvo zvamunoziva kuti mweya wacho kana wakutsoma unenge wakutsoma zvekutodaro, mukomana akamba azobatwa. But mawani vamwe vari kuti ndiye, vamwe vari kuti hasiriye, but amenoti iwo unofungei nenyaya iyi handitika. Saka before ndisati ndapinda munyaya iyi zvekuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo handitika. Toita sei tofambira nyaya yacho handitika. And then tiri kutaura izvo kuti akomana mari haigare mumba, mari inogara kubhanga. Saka iwo kana usina bhanga rakavimbika, bhanga rakatendeka, aiwa ndopai patiri kuti batani, bata Michael ndiye munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje chero nyika yauri ipi zvayo, as long une valid passport, anoita sei anokuvhurira account handitika. Worongeka umunhu, woita umunhu sevanhu, hanzi munhu pavanhu, ane hunhu, anogarawo nemabank cards handitika. Munhu ngaarongeke, tinokurudzira kuti munhu arongeke. Saka ndo nhamba dzaMichael idzo. Saka bata Michael womba wamuudza kuti aiwa ndabva kuna DJ Holly. DJ Holly ari kutaura kuti iwe ndo munhu wacho ari kuita sei, ari kuita zvinhu zvamanje anomba ita sei, anomba akusota. Uyezve kana uchiita mabhizimusi uri muSouth Africa, aiwa kambani ngairejestwe. Hazvina basa kuti uri muforena kana kuti chii, aiwaka ndo basa raOwen iri. Owen anoita sei, anoita kuti urejeste kambani yako zvisina haso. Chinongodiwa futi ivalid passport yako. Wapedza kudaro anomba akuvhurira futi chi bank account handitika. Zvinhu zvako zvorongeka, woita mapepa ako ekambani nebank account rako, zvinhu zvako zvofamba nechi, zvofamba negwara handitika. Saka ndo zvatiri kutaura kuti aiwa kamafans, mafollowers e.5 Creative Studios panapa, itai sei, rongekai, vanhu ngavarongeke, muita sei mukufamba handitika. Saka nyaya yangu iyi, rega ndikuratidze screenshot ndaitora paIharare. Paruvhurwa hombe mira ndikuratidze iyi screenshot muzvionera mega nekuti ini ndofamba nedingindira rekuti umbowo. Zvikanzi vasiri kuWhatsApp yeIharare vari kusara. Aiva Sahwira Mukuru waGinimbi akacheka akatadza kubhadhara balance. Video in comment section. Mawani. So for the benefit yeavo vasiri pa WhatsApp yeIharare, munongoziva kuti aiwa panapa tinokubatirai sezvazviri, tobva takuunzirai. Ndoti ndikuratidzei video iro remukomana akadzvanywa, akabatwa, zvikanzi handisi kukusiya, I want my money. Mwana akachitoda mari yake baba. Papakashata rikandigadzirisa pamunyasoona. Papakashata zvokuti haangasombori mafanisi. Mwana akachita mari yake ipapo konapo. Mawani. Saka rikatijambire muvidhio muzvionere mega kuti kunzoku kuri kuitika zvinhu. Mawani chaiwo. 700, they didn't give me my money. We said to be in the night. Why you not giving me my money? How much you supposed to give you now? You supposed to give me 1,000 and why is it? For what? For what? For safety. That was fucking me all of the night. How much you give you now? They give me 300, 700 for what? No. For what? Just look for 200. I just need the money.
hanzi navakomana, just look for 200, just give 500 baba iwe. Menoti the highest paid in the country anotambira mari pazuva, but I doubt kana chisvika ku 1000 US per day, manje per night, tongoti per shift. Vamwe vari kuti ndiye, hanzi ndirimo. Ameno kuti muri kumuona sendiye ero here, katifambise tono kuti paari kubuda kuti ndiye. Hanzi just give ye 200, uyo ndirimo ero. Ameno inasi kunyasoona maglasi kandakapfeka, but iwe unononge ndiye here. Ameno hanzi aimbowe Sahwira Mukuru waGinimbi, ndiyeye mukomana uyo. Ameno kuti ndirimo here kana kuti haasiriye, but pakashata baba. 700 US chikwereti, 700 US chikwereti. Mawani zvekutodaro, parotopisa enda pari kubvira baba, pari kubvira zvekutodaro. Right, ndo video ranga ndinaro iri, ranga ndauya kuti ndokuratidzei zviri kuitwa nevana vevamwe. Musakanganwe na 4 o'clock ndine nyaya yandinayo yeZayoja iri kupisa. Chipfambi cheZayoja hachisi kumira, chiri kuenderera mberi. Maelders acho ari kutonyang'anya zvekudaro, saka ndakubatirai nyaya hombe. Mwana wese na 4 o'clock ngatisanganei panapa, nditika toita sei tovhiya nyaya iyi yemaeredha eZayoja. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's good, it's bye for now. Ngatisanganei muvideo rinotevera.